Hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo panapa chivhitivhiti chakanzwa izwi. Chivhitivhiti chatobata nyaya dzakasiyana-siyana tichiuya nadzo panapa tichikupai inonzi Zim Reality ITV. Kuti anything chinoitika muZimbabwe tinenge tichichiona ende tinouya nacho panapa paZim Reality ITV. Muzuva ranhasi nyaya ndinayo panapa inyaya dzechiwanhu dzinenge dzichiitika. Vanhu vazhinji vari kuromba, vanhu vari kubata-bata zvakasiyana-siyana ende pane zvakawanda zvikuitika especially muchiwanhu chedu. Pane zvakawanda zvikuitika zvoti sometimes hatizvikavhe but tofanira tichizvikavha tichiuya nazvo panapa paZim Reality ITV. Nyaya ndinayo panapa ndeyamuzaya Ndunge. Muzaya Ndunge muzukuru wasekuru Ndunge. I think sekuru Ndunge tese tinovaziva. Muzaya wacho ndiye akazosara akuita zvinoshamisa, akuita zvinotyisa, achituma gudo kunobvunza chikwereti, zvakawanda zvaaita ende ane mavideos mazhinji atakaona isekeleta paindaneti ezvinhu zvakawanda zvaitika like ndine video yanayo pana machakuratidza here munhu angachikwenya akavhara munhu mota achibva azosotwa bva atakakukwenya aingokwenya non-stop. Video yacho ndinaro panapa nedzekuromba idzi nyaya dzeurombwa ndokwadzinoperera kwaMuzaya Ndunge. Saka ndichaplaya mavideos andakaona ekwamuzaya Ndunge then mobva mamaonawo ende dakukudzai kuti Muzaya Ndunge anoita zvakasiyana-siyana, anobatsira vanhu zvakasiyana-siyana. Hanzi marevenge, kudzora mudiwa akaenda, matambudziko ekumwedzi, kubvisa mazai emheni, zvakawandisa kuti kana munhu akakweta mari anotumirwa gudo. Hanzi munhu akatorwa mudiwa wako sekuru wakutaya kuti anodzosa. Sada kuti muone video ndo first video racho then ndakuplaya video remfesa aikwenya then muchikomenda kuti mukuzvinzwa sei. Namba dziri kubuda apo pascreen dzo namba dzasekuru kana kuti muzukuru Muzaya Ndunge ndo namba dzawo dzavanobatika dziripo pese paWhatsApp nepamakozi. So for now regai ndimboplay video noona kuti ndisakudisturbe inoona kumbodzima zvangu kana kamera yangu then ndoyatsokuratidzai muchinyatsoona zvinhu zviri panapa. Mazita ewe tikanzi munzi moyo muri mazita ewe akuru unoona vakomana vaviri ava ndakanga ndichitoziva kuti pane chimwe chinhu chiri kuitika asi vakomana vaingobuda vachinovhunza kunyanga kuvaprofita kupi vachiuya nemashoka vaita vaindezvinzwavo. Asi vakomana vakazosvika kuna sekuru Ndunge avo iye mwana waNdunge wekuchipingi avo voti baba isi tatopera, vana vasikana vari kungonetsekavo uyo kujoni wakafawo futi. Saka voti ngatichienda kwasekuru Ndunge uko indichiramba. Asi ndazoona kuti vana zvavatopera kufa ndopandazoti kusiri kufa ndekupi katingoenda nezvinhu zvacho izvozvo munoona izvi. So mataura kauti zvinhu zvacho izvi muri kutaura zvinhu zvacho zviizvo zvamuri kuti zvinhu zvacho panga pane nyanga unoona izvozvo gara ichiro kune zvinhu zvakawanda zviri apa chevakadzi bonde remunhu usingambozi ndiani kuti nyanga yekuuraya kuti Zvikwambo chokutora mari. Saka vakomana vakazvibata nokufamba vachingobudzwa vachiudzwa nokuzoti vondirowa paipai zvikanzi handei pasekuru Ndunge iye mukomana uyu mwana waNdunge wechipingi ndo patakuya pano. Ndikati peta ndingosunga nevana ava nokuti ndikazofa vana ava vachadii, vachasara vane mhosva iwe. Ndokuuya kwandaita ikoko. Baba vangu vachifa vakati vakasirwawo nababa vavo vachiti nhaka mukomana wamwangu yavo opuwa mombe ndopuwa izvi zvanzi ndo nhaka yavo kowe iniwo semwana ndongotoravo. namagara nazvo kunguva yakari pasina hatosvika makore 12 ndinazvo zvinizvi. Vana vachingochema umwe unenge achiti akanga akarara kuti paindanga ndichihwa ndichirara nemurume umwe otiwo ari kujoni painzi zvadai azofira ikoko. Ivo vakomana avo vari kungotiwo akapinda basa papo hapana chinobuda akatinga ng'ombe yafa akazvara mwana afa
uyu une vake vakafa, uyu une vake vakafa, vanguva vakatofa vakawanda, kwete vazukuru chete. Saka ndangototi zvinaitire kwasekuru ndunge kwavari kureva vakomana ivo vachindirova kumba uko, ndikati kusiri kufa ndekupi. Saka kureva kuti masi makazvifuwawo, pamakazvifuwa zvakadai here, iri nyanga, chiri chikwambo? Ndakangopuwa zviri mumu muzukuru, voti kwanzi ndakufa chitoravo zvako izvi, ava vakomana votora mombe dzavo, ava vakomana ndivo chavachengeta, ivo une zvako zvandakupa. Ndikangoti ivo baba vachifa vachindipawo izvi, pamwe ndaifunga kuti mune mari kwakungotorawo, asi ndakazozviona kuti zvandaakushina zvene vana, zvandaakushina nevazukuru naicho chichi, iwe ndangoni ndikangonongedza munhu neichocho unofuma akafa, ndikanongedza munhu neichocho mari inofuma yakazara muno. So zvino mataura kuti maiti munganongedza munhu anofa, maane makore 12 munazvo zvinhu, zvinofungidzira kuti pakafa vanhu vakawanda. Haiwa, vakafa vakawanda. Aiwa, munun'una wangu uyu kwete unonditeverawo uri kumashure, ndakamunongedza necho chakafa. Mukoma wangu ari kumberi kwangu ndakamunongedza nechi abva afa. Icho zvimwe zvacho handichatauri muzukuru. Mungandipa uri kana nhamba yamungafungidzira kwafa 20, 30? Vanhu vakafa zve12 vanodarika, tingatoti kana kuma18. 18 vanosvika, koziba mukuru vakafa, vamweni vakafa, mbuya vakafa, aiwa tete, vana tete zheni vakafa, hapana, vanhu vese vaifa, hapana, vese ndaingonongedza nini icho chounoona ichi. Saka vakafa, vamwe vacho ndaingotasa ndaivanongedza, waitozochemavo atofa. Mataura zvekare nekuti mari, saka chinhu mari chaikupai mari chimwe chacho, saka mari yacho maiendezepi? Yaitozopera endaipuwa nechikwambo ichi, unoti waibata woshauti waenda kupi, womboibata itozara bhegi irori woshauti yaenda kupi, womboibata yakadai woshauti yaenda kupi. Saka unoona mari ndaitoibata zvekuti ukasvika kana papi paunosvika pangari panhamo pacho paitika nhamoka, unotenga bhokisi remufi, ugotenga chikafu, ugohaya kana kuti motikari dzotakura vanhu kana dhabs kana chii. Asi wapedza kubhatara izvozvo unosara usina kana zvawakabata, woshaya kuti saka mari yacho yaenda kupi. Ndopandaiona kuti ndiwo saka vakomana vachichema. Indaifunga kuti zvazvadaiwo ndakavha izvi ndichasarawo nemari iyo kuti ndishandisewo pamukova, asi hapana yaisara. So kureva kuti zvanhasi chaicho hamuna chamunacho? Handina kana chendinacho ichi. Ukatoona bhachiro riri kaichi ndakatozoita rokutopiwa hapo nevaipfuura nemutirauzi yoyu, handina chendinacho. Mwombe kumwisa dzangosara 2, handitoona. Ivo vakomana vane dzavo kudai 1 here kana 2 kana 3 hameno. Saka ndangoti inini ndongoendesa dzangu idzodzo, bozi tikati vakomana ivo vari kufirwa nevazukuru votora futi zvemombe yavo yesa ikoko, hazvina zvazvabatsira. Zviri nane dzangu idzodzo dzingoenda ikoko, ivo vakomana ava vonavo kuti dzasara idzodzo kana zviri zvataitirwa nasekuru ndunge sokuona kwandaitawo zvinenge zvafamba, because izvo zvaitoramba kupiswa patakamboendako, zvakaramba kutsva zvikatiza kusvika ndave kuzviona zviri kumba uko. Saka hapana ndotoona kutoti zvatotsva. Muri kunzwa sei imimi nhasi sokuti zvinhu? Aiwa, ndarerukirwa. Ndotoona kutoti sekuru ndunge ndiye munhu wandatoona kutoti atondibatsira, nokuti ndave nemakore ndichizama nepase pese kuti ndikwanise kuti zvinhu izvi zviurawe, asi
nhau iripo ndeyokuti ndezvita ndiri ndega vana ava vachitabura mumashoko avo indichida kunana magaya ndomboenda kuya kunonzi kunana makandiwa asi vaita hatikwanisi kuzviita asi sekurungunge pandauya nevakomana ava votaura kuti vazvipisa saka ndinoona kuti ndarerukirwa. Right guys, mazvinzwa kaizvo pakaipa mainzwire nyaya iri panapa iri kupisa ka saka ndirimwe vhidhiyo futi andinaro ndada kuti muone panapa ndinga remunhu angabira munhu mota achibva atanga kukwenya indoitwa richard kureva zvese zvinenge zvichiitika. Right, uyu ndiye munhu aita se akabirwa mota then munhu akazoenda kwamuzaya ndunge aenda kwamuzaya ndunge munhu bva anogadzirwa abva adzoka achiswinyiwa vhidhiyo yacho ndaro panapa da kuplayerai then mobva mariona. ndakabirwawo mota nemukomana uyu and then ndakazongewo ndiri kutsvagawo kuti ndobatsirika sei. Saka pakutsvaga kwangu netsvagidzo yangu ndopa ndakasanganawo nevamwe ambuya wakanditsanangurira kuti zvoni endai kuepweti kune anonzi ndunge sekuru ndunge wanowanika kwachanzi hanzi muzukuru wandunge. Saka ndakanosvika kwachanzi kuya ndakanongoimbira sekuru nyaya yangu ndaimbira sekuru nyaya yangu kuti sekuru 2017 ndakatengeserwa mota ndatengeserwa mota ndakangonzi mota iri kuuya kuzosvikawo gore rineri mota haina kunge yasvika. Saka ndopa kwandiita iwa muzukuru ndokubatsira wanditichi muzukuru oshi mudzi woenda wonogeza nawo wonodi and then ndopa ndakazonoenda kumba vandasvika vandanogeza vandamwe wacho vandaita zvandakaudzwa ndopa ndakazongoona mukomana asvika nezuro achisvika kudaro akasvika achingokwenyawo achikwenya ndakationa wangu ndakakutaurira vanoti uchauya vani vega ndopa abva angonosvikawo vatataura vatachishedza sekuru ndunyi wauya ndopa takataura nyaya dzacho akati akundibhadhara mota yangu. Saka sekuru akazongoti ndinokusunungura kana hama dzako dzabhadhara munhu chinhu chake. Ndikumbira rubatsiro una sekuru nekuti kuvaviwa kwacho kwangotanga nezuro manheru saka kusati wamira nanhasi chiri ngovaviwa fanira matatozoona zvavo zvawedzera saka ndachikumbira rubatsiro una sekuru wanibatsirewo ndiona ndingabatsirikire nekuti apa zvatonyanya mukatarisana musana wangu iso wazama vanga chezvo saiti saka ndachikumbira uregero namukomo wangu wanga ndakangoitira kuti ranga risikabudi vandikumbirira uregero nasekuru wandiregerewo ndadzidzawo kuti zvezvavanhu hazvibatwi ndachikumbirwa rubatsiro sekuru mundiregererewo ndimuoni mukomana ndimupe mari yake. Taura naye nyakutadzirwa client yangu iwewe nyakutadzirwa uri kuti kudini munhu wako tomusunungura here? inini ndangoti chandirongoda zvinhu zvangu kuti mota yangu idzoko ndoonawo kuita zvandida kuita nayo mota sekuru ndonyaya mota yemunhu mota ndikukwanisa mutsvagira hangu nekuti kubva pachibanga ndakamuvhara hangu madhiri angu anaomira. Uri kuti kudini nyaya yemota yemunhu iri kudzokera pakare awane motikari yake munhu? Ndinokwanisa mudzosera kana ndatoya nayo nhasi ndinofana mubatisa ndomutsvagira. Unomubatisa chii? Iyo yandaya nayo nhasi iyo mota. Saka tomusunungura here shamwari? Ndonge ndapuwa bhuku remota sekuru. Ndikukupa uri kumupa chiizve? Ndikumupa bhuku remota nemota itozvese. Ndachikumbira rubatsiro sekuru ndatambura. Ndikunzwa kwauri neclient yangu ndoita sei? Tingomusunungura sekuru but kana ndisina kuita kuti zvinhu zviite mota yangu isina kuiwana tichibuda mumba menyu munomo hapana zvatingaita mungatomudzosa zvenyu. Saka pari zvinotombomusunungura? Musunungurize. Out. Mira. Ngazvimire. Akomana chimbomirai kumukonyesa akomana chimbomirai. Mirai. Vataurirana aripe zvinhu kana asina kuripa zvinhu ngazidzokere futi. Wakuzwa sei?
zvikuita zvichidzikira zvinhu wakunzwa sei hazvichanyanyi zvanga zvichiita zvikudzikira uri kunzwa sei izvezvi zvikuita zvichidzikira hazvichanyanyi kuvava sezvanga zvichiita okay ndinotenda nekuregererwawo kwandaitaona mukoma wangu nekusunungurwa kwandaita nasekuru aiwa ndadzidza kuzonizve kana uchiitawo dhiri nemunhu akauya nemari yake mubatsiro zvakanaka umupewo chinhu chinenge chienderanawo nemari yake mune zvakanaka chibva pano ndakunotorawo mota nemabhuku ndopawo mukoma wangu ndo vandatendawo futi nekuregererwa kwandaitoona mukoma wangu shura ndandakavakanganisira maita basa ngoma mandiregerera zita rangu ndoitwa Leonard Gwaze remadunhurirwa muzukuru waNdunge muzaya Ndunge ndinodzora zvinenge zvabiwa ndine rukawo rwekunamira central locking ndine mishonga yebonde vanorwara nezvirwere zvinosanganisira zveshuga cancer pfari kudonha BP zvose izvi ndinorapa nemishonga yechivanhu inini ndiri muprofita ndiri nyanga futi zvakare ndinomixa zvese anoda chiprofita anoda unyanga zvese izvi ndinoita kana vari kuurirwa nemadzimai avo zvese izvi ndinopedza vane varume vatiza kana kuti vari kuita zvechipfambi dzimba dzinoda kunzi dzidzokedzane zvose izvi ndinoita zvichidzokedzana zvichiita ndingangoti ndo zvimwe zvese zvandinoita zvakanangana nechivanhu mishonga yebonde vanoshaya shungu nemadzimai avo vanoshaya shungu nevarume vavo vanoshandiswa kutumirwa zvinhu zvikuroveswa nezvishiri zvese izvi zvakanangana nechivanhu zvese ndinoita kana kuti kutoteya pamusha kugadzira pamusha kubata uroyi zvese izvi ndinofumura zvichiita zvose izvi zvese ndinoita zvese izvi ndo zvimwe zvandinoita namba dzangu dzefoni 064 636 013 dzimwe dzacho dzenetwork 0714 606 720 dzimwe dzacho dzenetwork futi zvakare 0713364426 ndo zvimwe zvese zvandinoita izvozvo ndinodzora zvinenge zvabiwa ukaona kunamira kurivenja go back to sender mishonga yebonde vari kushaya shungu nevarume vavo anoda kubata murume kana mukadzi pamusoro pechipidzi chinavo chekubudirana mumba zvose izvi ndinoita zvichizvibata zvikura pachena profitana yazi zvose zvinotenda ndonzi mai chikore ndakatizwa nemurume DCM muna January so ndakatambudzika zvisingaite apa ndine vana 3 ndakandisina kana chekupa vana so ndakafamba kumapostori ndikafamba kwakasiyana siyana kwese hapana kana chakashanda ndichibva ndazosangana neshamwari yangu ndobva yandidirector kwasekuru Ndunge kuairport ndichibva ndaenda kwasekuru Ndunge vandatotaura nyaya yangu sekuru vakati nyaya diki diki tinoipedza vachibva vandipo mwidzi yavakandipa kuti ndigeze nemafuta ekuzora pasina kana 1 week ndaita izvozvo murume wangu akatanga kufona achiti ada kudzoka kumba nau ndakugara naye akadzoka akatosiya mukadzi waigara naye ndoda kungotendawo sekuru Ndunge nekundibatsira kwavakaita indoti merukata ndinogara kukadomoko ndakasiwa nemurume wangu 3 years ago murume akasiyandisa rukawo ndakasangana nevana vevanhu ndakasangana nemunhu wandada naye murume aizvimba zvinhu zvake nedumbu vana vevanhu vachitanga vachafa ndichitosha chichiwitika saka ndakambofamba mumaprofita dzinyanga ndakatobuda mari kuti zvinhu zviite zvavasingaiti ndakazoti ndasangana neimwe shamwari yakugweruku yakanzoti kuna umwe sekuru wekuepwedha vanogona kundibatsira ndo pandakabva nditafona bata sekuru vaino vandataura navo sekuru ndichibva ndavafambira sekuru wenda kwavo kuepwedha sekuru akasvika akanipa mushonga nemafuta ekuzora ndakazora chokwadi zvesvi ndiri mumba mangu munhu andogara naye asi kumbozvimba handanga na problem sekuru Ndunge wakandisunungura ndotenda neizvozvo